Chiviti show. Mukai munzwa chiviti chadi show. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndinokugamuchirai pachivhitivhiti chenyu nhasi ndichikutambirai nemufaro ende kune vamwe vekuti vanenge vachangotibata vachangosvika kare kekutanga zvakakosha kuita the needful. Gara wasubscriber, gara watena on the notification bell kuitira kuti usajambwe nemaupdates mamwe atichange tichikukandirai tichikuzivisai. Ende zvakare kune vamwe vaya vekuti vanenge vachida kuadvertiserwa mabusiness avo, garai mandibata panhamba dzechivhitivhiti dzepaCullion TV togara taseta order yacho tukuitirai anditi wowanawo maclients ako yoenda wakalaiso uchitawo mari yako tichingoendawo takadaro iwo unongogara wangondigurawo yangu tokuroverai basa. Engagement iripo, traffic iripo, zvamunoona mese zvamunoziva zvese zvekudzidzira kana zvekuexperimenta. Zvekare kune chimwe chikwatawo chinoti inini I just want to partner wanoti ndinoda kunge ndichitaurawo pachivhitivhiti zvinoitwawo nevamwe ndinoda kunge ndichicontributawo zvichida pamwe unogona ngori murwi wehondo risununguko zvichida ngori ordinary citizen of Zimbabwe anditi une zvakawanda zvekutaura unongochitoziva kuti inini ndikada kutaura ndikunzwawo nyaya dzakati dzese idzodzo ndofanira kunge ndichitsanangurawo ndichishandisawo mukana. Please muri yeZimbabwe feel free kutibata pachivhitivhiti chedu cheCullion TV tobva tangoseta order yacho. Nhasi ndadzoka zvekare ndadzosa varwi vehondo yechisununguko vacho vanozotsamwa vanodzoka votaura zvakasiyana siyana, vanodzoka vodurura shungu dzavo dzavanenge vachida kuti zvinge zvichiita se zvichizobuda zvakadaro. Saka ndisingapedze mukana wakawanda kana kuti ndisingapedze nguva yakawanda ndichiridunura, regai tivavhurire microphone vasangane nemi muri yeZimbabwe vogara vaseta order yacho. Zvanhasi muchandiregererawo because zvekuinterrupta handisi kubhoda ndinoda kuti vangorudunura vadurure chest because vanduza kuti Cullion ndakaremerwa muchest mudundundu ndinoda kunyatsopuwa mukana wakakwana wokuti ndichatozivisa muri yeZimbabwe zviri pasi pemwoyo wangu. Kana uchinge uriko ndagara ndataura vanoda kudurura chest, please feel free to get in touch with Cullion TV. Ngatidzifambire zvedu nyaya dzacho. Vapepeti venhau muzvivhitivhiti zvanhasi ndoda kumutendai vechidiki social media anchors Cullion TV etc. Asi ndichikutendai kudaro ndoda kukupai a challenge nhasi for the future, for the good, for the benefit of Zimbabwe, still the revolutionary continuity. Ngatitendei kudzidzisana chimwe chinhu panapa. Muri vanana hongu mukupepeta nawo, muri vanana mumakore, muri vanana munyaya dzezvematongero enyika. But nevertheless, determination yenyu yakakura, contribution yenyu yamuri kuita to sustain the revolution yakati kurei. Maybe at this point let me say, let's underline the fact you've not a revolution is an entity on its own. A revolution is a continuity of revolutionary ideas, aspirations, desires, objectives, ethos and values, and the principles. Now, that said and agreed,
ndoda kureminder vakomana navasikana kuti handidi kukangamwa rumbi, chisikana rumbi, doing very well. Ndoda kurangaridzai chinhu chikuru chokuti isusu takatanga revolution, vadhara venyu isusu magandanga ekutanga taitevera vakuru vedu vezvematongerwo enyika, mafounding fathers political revolution. Takava nedzidziso, conscientization yakaitiwa, indoctrination yakaitiwa, yaive yekuti tione mavonero amwe chete maererano nokuti chii chinonzi udzvinyiriri nemhaka yei chichifanira kubvisiwa. Ndo chinhu chokutanga chakaita kuti vanhu vade kuti vabvise system yeRhodesia and all other systems across Africa, Middle East and Asia, Central America and Central Europe. Inzvimbo dzanga dzakapambiwa idzi, but kupambiwa chaiko haina kunge iri challenge. Chakava challenge mabatigo, matongego aiitwa nzvimbo idzi nevapambi, imperialist colonizers. Ndo chakakonzera kuti vanhu vaite mvukera. Right, this being the introduction yenyaya yatoda kuti titaure. Nyaya yatoda kuti titaure ndeyekuti hongu muri kuita chinhu chakanaka zvikuru, chakakura chaizvo, chakakosha. Muri kuita kuti vana veZimbabwe vazive zvinhu zviri kuvatambudza. Muri kuita kuti vana veZimbabwe vabatane. You are linking and training Zimbabweans in their quest to liberate themselves. Kuti vakwanise kuva vanhu vanotanga chinhu chavo chakasimba vakabatana. But tarisai muoneka inongori njake. Hatisi kukwanisa kusumuka one voice. Hatisi kukwanisa kuva good defined talking points. That is the most critical thing. What are our revolutionary talking points? Zvimwe zvatotaura hazvina nebasa rose zviya. Zvimwe zvacho zvinenge zvichikiretiwa nevanhu nesystem yatogwa nokubvisa, yatiri kutiza, iri kutigwadza, zvokandwa matiri tozvitaura nezhira yavo yavanoda, guiding us kupembedza chinhu chavo kana kupembedza propaganda yavo. Mopedzisira makutendekana, makutarisana, muona sokuti uyu mutengesi, uyu mutengesi, uyu. Hazvisiri izvo, mose makanangana nokusunungura Zimbabwe. But tiri kutaura chinhu chatisingahwisisi, tichitaura nezhira yatisinganyatsokuhwisisa, isingahwisisiki nevatotaurira. Saka ndopandoda kuti tidzoke titi nyaya chaiyo yemuZimbabwe ndeyekuti kudii. Nyaya ndeyekuti vabereki vakabwira kusunungura nyika yavo, kuzvisunungura senyika. Mukati menguva yekugwisa muvengi kana kuti system, pakaita vamwe vakavonera chinhu choda kunoibva kuti chinhu chadonaka, chadosimba, chodoibva ichi. Vakakoshesa nyaya yekutonga, vakamanya vakanogrebha power. Ndo pakafira revolution yedu muna 1974-75. Zvinhu izvi zvazvina kuonekwa nevanhu vakawanda, because vakaita izvi they were masquerading as revolutionary architects. Vakaita izvi they were masquerading as revolutionary protagonists.
Saka havana kuonekwa kuti vanhu vakaipa, havana kuonekwa kuti zimhuwa riri mutove, havana kuonekwa kuti they were wolves in sheepskin, the likes of top on the list Robert Mugabe. And his team, Yana Tekere, Vanankala, Vanashamuyarire vakanga vagara vachingori vatengesi kubva kare, vana Mnangagwa, don't be surprised if I mention the late General Mjuru, vana Morrison Nyati, vana July Moyo. Ndoziva kuti hamuzwisisi saka mugonofunga ndinopenga. Now kuti revolution yedu ifambe, imwe basa renyu ribude chairo rive rinoshanda kutesera revolution iyi explode overnight. Tinofana kudzoka kunhoroondo yokuti chii chakaitika during the revolution. The 16 years dzakabvawo ndeZimbabwe ndodzatofana kuscrutinize, toexposa vanhu vakahajeka chimurenga, vanhu vakakonzera kurashika kwechimurenga chedu, vanhu vakaita deny Zimbabwe its independence after an effective or successful armed struggle. Toexposa how kune zvinhu zvakaitiwa munhu wese akatarisa but vanhu vasingavoni chii chiri kuitika, including some of us ma veterans or ma ex-combatants. Tatakatarisa but hatina kuona chii chiri kuitika. It was very smart, but some of us takavonera, tikatarisa, tikataura chinhu ichi tikachibvisa from then kusvikira izvezvi nanhasi tongobva nacho. But chinhu chakanga chaitwa planted deep into the system, yaibvisa the bad system. So yakava a revolution devouring itself. Ndo zvakakonzera kutobogwa kwema revolutionary stalwarts, the great commanders, the great fighters, the great politicians, vachibviswa sokubviswa kuri kuitwa mageneral emuZimbabwe since 2017. Ndo chinhu chatofana kuti titaure ichocho. And in the process, ndoda kuti tiwisire zvatichaita kana muri muchagona kuzviita, imimi ma-anchors emedia iri murevolution yedu yamunoti Geza revolution, but haisi Geza revolution. It's the Zimbabwean revolution. It's ongoing. It's only that unenge take up the place inenge yakasiwa na munhu asumuka nepapo mwatumbuka nepapo, but we are all in the same revolution, that same revolution which is an ongoing process. Saka nyaya iripo ndeyekutizo pane nyaya yakutanga ku-ICC, yakuenda ku-ICC through our Zimbabweans based in South Africa, supported by our South African brothers and sisters, supported by our Namibian colleagues, supported by some Nigerian figures and Ghanaians and Burkinabes. Chinhu chikuru, but ima hamusi kuchiziva kuti chikuru, hamusi kuona kukura kwacho because hapusi mukati macho. Dauda kuti muchipinda mukati macho, comrades, tifambe nebhora kuti the next 2 months titene Zimbabwe against Mnangagwa and his cabal, against the entirety of ZANU-PF, not the ZANU-PF the ideology, but the ZANU-PF the leadership, ZANU-PF the political empties, the blind followers. Ndo vatofana kuita counter, tibvise tavaita uproot from the political playing field.
vana vafana kusungwa, havana munhu unogona kuvasunga muZimbabwe pamhosva dzavakapara, but International Criminal Court inovasunga ende vanoitwa neutralized, zvokuti chinhu ichi chinoputsika overnight. Tikamuka tichishaya kuti vana Mnangagwa vakaindepi, vana Machakaire vakaindepi, vana Tafumani vakaindepi. Kana tagona kushanda chinhu zvakanaka, mashandiro andoda kuti tichiite ndekuti tigadzire evidence in the process, tite conscientize maZimbabweans. Tine vanhu vanoziva zvakaitika muHondo, tine vanhu vanoziva zvakaitika muna 1980 who participated not voluntarily but because they were in the system they did not have a choice. Tine vanhu vakaparticipata muviolence dzecampaign ya1980 who are still here today, vava sidelined, who are willing to testify chero kukanzi kuICC. Those people are there. I'm one of them. Tino testify against this system yana Mugabe nana Mnangagwa. Ndo system iri kuuraya nyika, ndo system yakauraya Chimurenga, ndo system yakauraya vanhu vose vakakura vakakosha. Tine vanhu vakaparticipata vakavapo panguva yehondo yeNtumbani, vakanga vari macombatants Zipra and Zandla, vanoziva zvakaitika kuti vanhu chakagusanisa vanhu chii. Macombatants haana kumboita pfungwa dzokugwa pachawo, but mapoliticians vakanoita steer the hornet's nest, ndokubva maombera abuda ndokutanga kugwisana pachawo, ndo ma-ex-combatants. Tine vanhu vanoziva kuti zvombo zvakapomedzegwa ZAPU and Zipra zvakasungisa vana Lookout Masuku naDhumiso Davengwa vachinzi vakaita mvukira vaidata mvukira, zvakaplandwa nani. Some of the people vakaplanda zvombo izvozvo varipo nanhasi. Zvombo zvakaplandiwa were not of communist origin, zvombo zvemarhodesians zveNATO zvakaplantiwa neZimbabwe Defence Forces, a clique yakanga yaitwa selected kuti iite that assignment. So vana vavapenywa, evidence dziripo, ma-reports aripo, ma-notes aripo ezvaiitika zvakaplaniwa. Tine vanhu vakacreata nyaya yokuti kuzoita madissidents. Madissidents vanhu vakatiza kuarmy, havana kupanduka kuti vanoda kugwa imwe hondo, vakatiza kuti vasaurawa. But vaiva vanhu vaitiza vakabata pfuti, vakatakura pfuti ka. Kana wabuda nepfuti mukempi hauchagoni kunogara mumusha une pfuti, unogara musango. That's the situation yakakirita madissidents. That was a ZANU crafted and implemented operation. Kuchi iri nyaya kukirete excuse yokuita exterminate Mandebele and the Zipra cadres in particular, as well as the leadership ZAPU, to destroy ZAPU completely. That was the scheme. I was a participant. There are many of us who were participants. Tine nyaya dzekuti masoja vaitogwa vaibaka usiku vachikandwa migodhi kukonhimara uko, maZipra. In the end Zipra sympathizers anga ari muZanla vakabatwa zvakangofanana, vakangourawa maurayirwo iwayo. Tinoziva tose kuti those atrocities kana dzisina kuitiwa dealt with, I mean vakaita ma-atrocities iwayo kana vasina kuitiwa bring to book, as a country hatina kwatiri kuenda.
and there's no ways you can reconcile this country. Zvakamira zvakadaro. And the top on the list of those people vapenyu izvezvi ndi-Emmerson Mnangagwa, the current president. So we have got cases against Mnangagwa. Why should we worry nokuita mademonstration kuti tibvise Mnangagwa? Let's just get him arrested. Tatopedza naMnangagwa. Hazvidi simba, zvongoda njere chete. Saka imimi pamunoenda pazvivhitivhiti zvenyu munofanira kuinterviewa makomrades nepovo vakaparticipata muzvinhu izvi. Kune masurvivors eGukurahundi, kune masurvivors eNtumbani clashes, kune masurvivors eChitungwiza clashes, kune vanhu vakararama mupolitics vaishandiswa. Those political empties were turned into thugs, political thugs, but these political criminals were not my leaders. These are not leaders, they are political criminals who deserve to rot in jail. Vanhu vose vakashandiswa vapenyu nhasi, they are discarded, vakarashiwa. Ndo vanhu vokushandisa ivavo. But imimi muri kuwaste time, energy namaresources muchiinterview vanhu vasina basa, vasina zvavanoziva. Let's talk, let's go into the anokwanisa kutibatsira kuita build a case against ZANU-PF in general and the leadership in particular, including some ruthless commanders. Munhu wese wakaurayisa vanhu kuti wakaita order kuurawa kwavanhu must be accountable. Point yokutanga ndeyekuti vanhu vakagwa nechinangwa chekusunungura nyika yavo vachida kuachievha various objectives, kusanganisa neniwo takagwa nokukomanda hondo iyoyo ndiri ZANLA. Takangoachievha chinhu 1, kubvisa nyika mumavoko e-Rhodesian system or Rhodesian administration, tikaisa mumavoko avo vainyebera kuva ma-leaders edream yekuva nerusununguko senyika. But we did not liberate people. We did not fulfill the dream yekuti vanhu vave nema-rights, human rights in general. Tikatora mapurazi zvisina kuwirirana neZANU, vakazotijoina paya vaona chinhu chataita chinhu chiya chaibva vakachimanipulata for political gain. But still they denied people the right to land. To this date, the generality of the population or the citizens do not have right to land. Very few people have ownership of land, have a right to own land, but majority are in a right to own land, including those who are occupying certain pieces of land. They still don't have a right to own the land. That's talking point number 1. Talking point number 2,
ZANU-PF, let me say ED in particular, is Secretary for Finance to ZANU-PF then. Remember, he served for 18 years into independence as Secretary for Finance. Akavokrafta a system yokuuraya industry deliberately with an intention yokuti agokwanisa kuita take over. He was not doing it for the nation. He was not doing it for Zimbabweans. He was creating his own empire. We'll talk about it in detail. Kana nguva yakwana, kana mawana nguva yekuti tizvitaure. Ndochimwe chinhu chiri important ichocho. Evidenced by what happened in Bulawayo. Kuti takauraya industry in Bulawayo by transferring my industries from Bulawayo to Harare, or attempting to transfer my industries from Bulawayo to Harare. Zvinova zvakazvara kuvakwa kwechitungwiza satellite town. Idea yanga iri kuaccommodate population yaimigrate from Matabeleland in general and Bulawayo in particular. Ichiuya ku Harare. Idea yanga iri kuita downgrade industry and commerce in the Matabeleland region and Bulawayo in particular. Maindustry akafa. Kukacraftiwa Black Economic Empowerment Policy. Kukacraftiwa Indigenization Policy. These were meant to be vehicles that drive the raising of standards of living. The Vanhu Vatema official, that was the official narrative. But in essence, at the back of it all, it was just a facility you could prop up the political elite. That was the death of Gananda. And I think at this point, let me remind every one of us, Chief Gananda Zimbabwe in the ED, which is why ED wakaenda kujeri asina mari, maybe with one pair of shoes in his life. But tasutanga nyika tsva ED alibva atanga kuita mari. Watanga kuita mari nema-emeralds. Atakaluta nguva yehondo. Indaioperator muGaza province. Maskirmishes ose, maraids ose akaitwa paSandawana. Ndinomaziva nemusoro. Ma-emeralds akatogwa. Ndinomaziva uwandu hwawo. The front wa ED time iyoyo ainzi Roni Chiumburudze. We will talk details
pamusoro penyaya iyi mukufamba kwenguva tanyatsokustructure the chronicles of the issues of the revolution. Maybe at this point, let me remind us all kuti Zimbabwean revolutionary history haina kunyogwa 46 years into independence haisati yanyogwa, but manotes history iyoyo aripo. Saka tofana kuchisa kuti nemakei zvisinganyogwi ndiani anobenefita pakusanyogwa kwazvo, ndiani anotseretenewa nekunyogwa kwazvo. Zvinhu zvatiyataura mukufamba kwenguva, ende ina handidi kuti ndingozvitaura inini ndoga, ndoda kuti tibate vanhu vakawanda vandichagona kukupai nenguva for interviews. Talking point number 3. Ndenyaya yokuti kana tisina kubvisa Mugabeism from Zimbabwean politics, tinenge tisina kubvisa the devil himself, the devil of Zimbabwean politics. The devil of Zimbabwean politics une signature pakufa kwaChitepo, kufa kwaJZ Moyo, kufa kwaTongogara, kufa kwaWilliam Ndangana, kunyangarika kwaEdson Stole, kuhajekwa kwepolitics dzeZimbabwe, kuneutralizwa kwaNkomo, kuurawa kwevanhu ma-elections 1980, 85, 90, 95, 96, 2000, 2002, 2006, 2008, 2013, 2018, 2023, including innocent people, professionals who were murdered during the 2017 coup. To me and to many Zimbabweans, coup yenga isingafanira kudai yakaitika, because haina kubenefita isusu senyika, haina kubenefita isusu citizens, yakabenefita vanhu vanga vagara vari vanhu vesystem iyoyo, vakacreata system iyoyo. The coup was to whitewash the crimes dzavanhu vakaita coup, because if the reason yekuita coup yanga iri yekubvisa Mugabe, sezvanga akakonewa, taifanira kungoziva kuti Mugabe waibviswa muna 2018 paCongress, nokuti iye wakanga agara amugure ada kuenda, asi vakaita coup ndo vakamukonesa kuenda panguva yaida kuenda, including paakadliwa naTsvangirai Ruviri. Mugabe waingoda kuenda, he threw in the towel, but vakamuhold a hostage to protect their interests. So there is more to it than what is on the surface that IMIM as media should expose. Ndo tool yokutanga iyo inokwanisa kuidriver
the wedge or a wedge between ZANU-PF and Zimbabwean politics. Ndo chipikiri chokupedzisira chinovhara coffin reZANU-PF kunzi yafa. Information. So we need information, yes, from start to finish. Then we disseminate that information. Kuinda kuvanhu vanoshandisiwa kuintrencha nokuretain ZANU-PF power. The most powerful tool in any political movement is information. Saka imimi ndiyo ma key players revolution yanasi. Imi media, especially the social media. Ndimi matova mainstream media enyika yedu. You are the indigenous. Ndimu no understand kutambura kwa vanhu, ndimu no understand shwiro zva vanhu, ndimu norarama nevanhu vavo on a day-to-day basis. Ndimu munorarama upenyu hwavanorarama every day. What is important, what is left is for you people to be equipped with the intelligence of present day politics, to be equipped fully with the clinical analysis dzezvakaitika zuro during the struggle, or rather the formation of the struggle, the beginning of the struggle, during the struggle, and the post-independence life, the 46 years that Tararama is a nation. Tisina freedom, tisina independence, tisina ma rights. 46 years after a blood revolution, a protracted revolution for that matter. Now this is my plea to you, Wakomana Nawaskana. Let's drive this revolution to its successful conclusion. We are not very far. We are just around the corner. It's only that atinoleka strategy nekuti atina insight. So let's bring our minds together. I'm free to talk to you people. I'm free to release whatever leads or information that you may need, which is helpful for the successful carrying out of this revolution to its conclusive end. As long as you hide my identity. Ngatitaurei. Ini ndinoita General Bonderai. Zita rangu ramundiziva naro in this revolution. Tiri musango. Let's move on. But the best weapon is to expose ZANU-PF. The best weapon is to expose Mnangagwa. These shenanigans. This is the man who has brutalized this country from 1974 to this date.